Comrades, inonzi Geza Revolution. Geza Revolution haisi Geza political party. So kana signal yauya, our duty is to advance. Tati mwana wese Africa Unity Square mangwana. Let's start being there 3 a.m. 3 a.m. munhu wese ngaatange kuronga kupinda mtown. 3 a.m., 4 a.m., 5 a.m., 6 a.m., 7 a.m., 8 o'clock. Taakusangana. Taakuno operate nyaya yezvigananda. Kusunga. Wane tambo sunga uyai nadzo because zvigananda hatisungi necheni. Tikusunga netambo. Yes, polisi yavari kuisa iyi. Polisi iyi vana vedu, vazukuru vedu, vaning'ina vedu vari pabasa. Vanotifonera votiudza kuti tiri kumborova marounds ndozvatatumwa namutamba asi pasi naye uyai neuwandu hwenyu. So ndatoudza vamwe kuti ipai polisi maflyers since vaine fiyo yehurumende. Maflyers aende kunzvimbo yese. Sandodaira kuti pamamota dzepolisi idzi pane vamwe wapiwa maflyers ipapo sekuwirirana kwataita so that maflyers adistributwe. Pane maareas asati awana maflyers here tiiti wakomana avo wasvika wakupei maflyers. So mangwana tikuda kuona munhu wese paground. Chakakosha, don't come ma1-1. Kana tati vanhu program irutanga na8, iwewe kana wasvika early iwa mu18 area 8 o'clock munhu wese osvika panzvimbo. Isisu your commanders will be there. We are in charge here. We don't listen anything kuzvigananda. Taakugadzisa nyika yedu to save the population of Zimbabwe. Saka macomrades, pamberi mberi nerevolution 18 area 8 o'clock taakusangana panzvimbo. Then tokupai program semapirwa yataitwa nevakuru kuti tiri kufamba sei. Tinotenda. Ngandei wakomana, handei munhu wese tirari nhasi.